vakabatana neZFC vanokupai chirongwa nau dzevarimi. Ichi chirongwa chinokudzidzisai mashandisirwo akanaka emafertilizer nemishonga yembesa zvinobva kuZFC, uyewo chichikupai mazano anokubatsirai sevarimi. ZFC, kukubatsirai kuti muwane gohwo rakanaka ndiro basa redu. Manero akanaka wakamurika vadi vatiisanaka mune chino chirongwa nhau dzevarimi. Kuri kutenda kuti muri kubata zvaisvonaka kwazvo kwazvo kumatimana kwamungadai muriko kana kuchisanzwa nemufaro ndinonzi Spelani chikwapini chichingamidzawo zvekare Justice Chembela, anova murimisi wedu watinaye muzuva ranhasi kuti anga achititsanangurira nekutipa mazano zvizere kuti patinopinda mumunda paya paya tinge tichikwanisa kunge tikati tichibuda tiine gohwo rakanaka. Sangana nevateereri vedu Justice. Ndinofara vachikwapi, makasimba here mhuri yeZimbabwe. Kuzvitoro zvedu zveZFC tiri kuona kuti hakuna murimi ari kuda kusara mumwaka uno. Varimi ngatigarirei pedyo nekuti ndichataura murimi akaita rombo rakanaka kumubvunzo wesvondo rapera. Nhasi unouyo jasi tiri kutaura pamusoro pemakonye, riri gonye rinonzi iro tuta absoluta. Kuda uchida kutsanangurira vatereri kuti vanzwisise chiiko chinombonzi tuta absoluta. Rukonye rwetuta absoluta vanhu vazhinji vanoridedza kuti tomato leaf miner, nokuti rukonye urwu runofarira madomasi zvakanyanya. Asi muchakurudzo tinoona kuti makonye aya anofarira kudya zvirimwa zvakafa nembatatisi, mapepa nefodya. Kune masora anoita kuti rukonye urwane mikukurira anosanganisira chowa inozikanwa ichinzi Datura stramonium. Muchakurudzo tinoona kuti makonye etuta absoluta akabva kuSouth America. Makonye etuta absoluta anoberekana sei? Amai vetuta absoluta vanokandira mazai madiki anenge ane ruvara runotangira pacream white kusvika payellow. Mazai aya anokandirwa kuzasi kwemashizha uyezve panobuda mashizha matsva atinoti mabuds pamaruva nevana. Amai vetuta absoluta vanokwanisa kukandira mazai anosvika pa250 muupenyu hwavo. Mazai aya anokandirwa zvinozoita kuti makonye ave anotsotsonya obuda ane ruvara rwewhite kana cream. Pamusoro paizvozvo makonye anobuda ane musoro une ruvara rwebrown. Musoro werukonye rwetuta absoluta une yatinoti shield rinoruvara rutema runovhara musoro. Paanokura makonye aya anochinja kuita ruvara runotangira payellow kusvikira pagreen. Makonye aya ndiwo anodya uyezve anokanganisa zvirimwa. Makonye aya anochinja kuzoita yatinoti pupa. Pupa runoita ruvara rwebrown. Mapupa anoshandika kuita amai kana baba vetuta absoluta. Tinoona kuti yatinoti life cycle kubva pazai kuenda pamakonye kuenda papupa kusvika pakukura zvinokwanisa kutora nguva pfupi kana kuchipisa. Panguva ino yekupisa tinoona rukonye urwu runonetsa varimi vazhinji. Amai kana baba vetuta absoluta vanowanza kufamba mahuro. Kana kwachena tinoona kuti tuta absoluta inohwanda pazasi pemashizha. Ndezvipi zvaanoita zvingava zvinokonzera kuti gohwo remurimi riderere? Rukonye urwu runodya mashizha uyezve runofamba pakati pemashizha. Ndopatinoona mashizha akunyorwa uyezve achicherwa. Tinoona tsvina iri panzvimbo yacherwa yatinoti fras. Panzvimbo paitwa kucherwa panoita brown, panoita kakutsva zvoreva kuti panzvimbo iyoyo hapachaitike yatinoti photosynthesis. Rukonye urwu runoitwa kucherwa panzvimbo inobuda pamashizha manyowani atinoti mabuds uyezve runobora madomasi asati aibva neaibva. Mashizha anova uyezve zvinoita kuti zvirwere zvakafanana nefangai zvikwanise kuwana pekupinda. Zvirwere zvinoita kuti madomasi atange kuora achiri mumunda kana panokohwa murimi madomasi uyezve kana mapepa kana aibva.
hunaku hwemafruits hunoderera zvoita kuti chisatorwa nemari yakanaka pamusika. Murimi akasakwanisa kuraya makonye aya anokwanisa kurasikirwa neguhu kusvika pa100%. Vachikwapi, murimi anogona kutotiza munda kana kutosiya munda nekuda kwerukonye rwetuta absolute. Zvino murimi okunda sei kudandedziko retuta absoluta iri? Tinokurudzira murimi ameme munda yatinoti scouting inotaridza kuti mumunda mapinda rukonye rwetuta absoluta. Murimi anofanira kungwarira gonye paanotenga maseedlings nekuti dzimwe dzenguva maseedlings anokwanisa kuya nerukonye. Tinokurudzira varimi vasatendera kuti masora akure. Makonye etuta anokwanisa kugara mumasora. Tinokurudzira murimi akaona mafruits kana kuti vana vemadomasi nepepa anenge aborwa nerukonye rwetuta absoluta kuti amabvise mumunda. Tinokurudzira murimi atange kupfapfaidza mushonga kana zvimbuyu zvikasvika pamuwandu unodzikisa goho yatinoti economic threshold level. Isu veZFC tine mushonga watora mukombe unonzi ZFC Spike Extra. Uyumurai kurukonye rwetuta absoluta nemazai acho. Tinokurudzira murimi apfapfaidze nemushonga kubva pachiro chinobva pa300 mL kusvika pa500 mL pahekita zvichienderana kuti rukonye urwu rwakanganisa sei chirimwa. Rukonye rwetuta absoluta runoita kakuchera pakati pemashizha zvoreva kuti unoda mushonga uri systemic unoraya chero usina kusangana nerukonye wakafanana neSpike Extra. Spike Extra ine masoja maviri acetamiprid neemamectin benzoate. Murimi anokwanisa kuchinjanisa nesiromazim neampligo kuti asaite dambudziko reresistance. Siromazim inofanira kukasika kuiswa tuta ichiri kuparadza mashizha kana kuti ichiri kubata mashizha. Tinokurudzira murimi aitewo macrop rotations nezvirimwa zvisiri mumhuri yemasolanaceous. Kana murimi asangana nedambudziko retuta absoluta ngavavanikwe vachitaura nemadhumeni edu eZFC akatekeshera nenyika. Aiwa, ndinotenda muri kuzvinzwira zvasinaka kwamungadai muri vadiwa vatiri rekoko. Naidzo tsananguzo dzatiri kutaurwa pana pana Justin nhasino uyu totaura pamusoro penyaya yaka iye inonzi tuta absoluta runova rukonye runotambudza varimi zvizhinji. Asi tashikangwa zvekare iyo tinge tipanana mubayiro tiudzeka kuti ndiani akaita mhanza musvondo rapfuura. Murimi akaita rombo rakanaka nditangisai surupu anorimira muhwedza achawana mubayiro wet-shirt. Makorokoto, makorokoto kwauri wewe tangisai surupu unorimira uri kuhwedza uchawana mubayiro wako. Mubayiro wako unouya ikoko kuhwedza. Vachange vachikubata vachikuzivisa kuti ndepaipa unokwanisa kungotora iwoka mubayiro wako. Takunosvika panopeta chino chirongwa. Zvakare kudaro varimi chiitereresa yaka munge muchinzwa mashoko echenjedzo ari kubva kakomisi wedu. Takunovhara chirongwa kudai. Six, eight.
ITFC tiri kuti hashtag feka mask murimi zora sanitizer yeku ZFC. Tine promotion yemishonga yesora yamunokwanisa kutenga mishonga nemutengo wakaderera inonzi double deals promotion. KuZFC tine mushonga watora mukombe unonzi Spike Extra waita kuti varimi vasarasikirwa negurawo nekuda kwezvimbuyu. Vanoda kutibata kuhead office kwedu mairano nekurima vanotibata panhamba dzinoti 0242753882 kusvika pa 8 kana kuti 0867775382. Pa social media tiripo pa Facebook tipa ZFC Limited, pa Twitter tiripa handle at ZFC Limited, pa WhatsApp tiripa 0782403720. Munokwanisa kutenga mafotoraiza nemishonga muri kudzimba muchishandisa www.zfcstore.com kana kuti www.zfcstore.co.zw. Munogona zvakare kutishanyira panhamba 35 Coventry Road, Workington, Harare. Ndi Justice Chembela anga murimisi wedu anga ari kuti paka mashoko nasinotanga kutaura chisu pamusoroka pekuti tirwisane nemakonye kunyanya takaitasana negonye rinonzi rotuta absoluta. Kana manga munesuka makwanisa kumuchinzwa imimi kuti rinoberekana sei, murimi angaroona sei, uyewo murimi ungakwanisa ngochiridzivirira sei kuti go rako ringe richivaka rinoita zvakanaka pakundopera komwaka. Nekudaro tabva tasvika magumo kuchirongwa chanhasinoisenga zvinosvondo tira nguva dzimwe chete ndichitendawo ndakamirirawo Justice Chembela rinonzi Spelani Chikwape. She's all right. Chirongwa naudze varimi chinokudzidzisai mashandisiro akanaka emafertilizer nemishonga yembesa zvinobva kuZFC, uyewo chichikupai mazano anokubatsirai sevarimi machipiwa neveZBC vakabatana neZFC. Teererai zvekare musi wesvondo, svondo rinouya nenguva dzimwedzo. ZFC.